Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine mwana wangu 1 wandakapiwa nababa vangu mukoma. Zvino zvekuti zvinondirwadza kusvika pari nhasi. Baba vangu vakatanga kundibata chibharo kubva apo pandainge ndiine 16 years. Ndakatanga kugara nababa mushure mekunge amai vangu varoorwa, saka ndakazoti ndava kugara uko kwainge kwaroorwa amai vangu, ndakaona kuti mabatirwo acho andainge ndava kuitwa ainge achirwadza, because amai vangu ivo nemurume wavo iye vainge vasingagare kumusha vachigara mutown, then inini ndainge ndichigarapo pamusha pavo ipapo, saka paine kakuvengana kainge karipo. Amai vangu vainge vasingadiwi nehama dzekwastepfather, saka inini ndainge ndakavengwa nekuda kweizvozvo. Ndokubva ndachizotaura naamai, amai vakabva vati zvino kuHarare vainge vasina space. Ndakabva ndataura nababa vangu for the first time in my life kubva zvavainge vakaseparata. Maparents angu vakaseparata apo pandainge ndichiri ne12 years, then ndakazoti ndava ne16 years, then ndipo apo pandakabva ndachizotanga kutaura nababa vangu ndikavaudza kuti ndainge ndisina kwekugara, then ndokubva vachizoti vainge vachazotaura namainini mudzimai uyo wavainge vakazoroora. Vakabva vachizobvuma amainini, ndikaenda ndikatanga kugara nababa vangu. Ndasvika kuya mukoma, step mom vangu ava vaiva nenguva dzekuti vaiti kana vakatanga kupopota so zvinhu zvaisunga. Baba vangu vainge vari a big businessman, but step mom vangu vainge vaine zvavainge vachiziva kuzosvika vava kutopenga, because pane rimwe zuva apo pavakati zvose zvaunoita ndinoda kuzvitaura. This was after ndavaudza amainini kuti baba vainge vava kupota vachindibata zvidya zvangu. Ndaiti kana ndikamuka ndaiona baba vangu vari muroom mangu vakagara pabed vachindibata zvidya zvangu, saka ndakabva ndachizoudza amainini ndikati ndo zviri kuitwa nababa. Amainini vakabva vachizotanga kupopota vakati wava kuda kuzvitanga futi. Handiti so amainini vakazondiudza kuti ivo munin'ina wavo wavainge vakambounza vakatanga kugara naye ainge akabatwa chibharo zvekare nababa vangu, but vaizvitaura zvinhu izvi mukupenga. Saka hama dzaamai vangu naivo amai vangu, my biological mother, vaitoti iwewe naamainini vako munopenga, hamuna kukwana, uye zvekare nehama dzababa dzaitonditukirira dzichiti plus iwewe utori hure wakangofanana naamai vako. Ndiwo mashoko awo andakaudzwa nagogo nyakubereka baba vangu. Saka amainini pavakangoti watanga futi wava kutangidza, wava kuda kuita mwana uyu zvawakaita munin'ina wangu, amainini vakazotanga kupenga. Mukomanachi vakatanga kupenga zvishoma nezvishoma, kudzamara vava kusatombonzwisisika zvachose. Dzimwe nguva vaikwanisa kungomuka vakabata banga vachiti mose ndikuda kuti ndinge ndichikuurayai pano, zvekuti taikwanisa kutoswera tiri panze ivo vari mumba vachiti ndinoda kukubayai nebanga. Saka vakazongobuda pamba amainini apo pavakaita sekunge vainge vava normal. Kusvika pari nhasi amainini ava vamwe vanoti vakafa, vamwe vanoti vachiri vapenyu. So ndakazosara ndava kugara nababa. Ipapo baba vainge vava kundiita pati apa ndainge ndiine vana avo vavainge vakaita namainini vangu vasikana zvekare vainge vari matwins vachiri vadiki. Saka ndini ndakazotosara ndava kutoita sekunge ndini ndainge ndatova mubereki wavo. Baba vangu mukoma vaifamba vachienda kunyika dzakasiyana nevanhukadzi, uye zvekare vaigara vaine mari yakawanda kwazvo. Saka ndini ndainge ndava kutoita sekunge ndainge ndiri mubereki wevaneng'ina vangu. Baba vaingoti pose apo pavanenge vari pamba vanenge vachindiita mukadzi wavo. So ndakabva ndachizoudza amai ndikati mama ndozviri kuitwa nababa, vari kuti vakauya kana varipo pamba vanenge vachirara neni.
inini, saka ndiri kurwadziwa because ipapo ndakabva ndachizotanga kubuda hurwa. Handizivi kuti chii chaizvo chakakonzeresa kuti ndinge ndichibuda hurwa. Mushure mekunge ndaudza amai kuti kusikarudzi kwangu ndine zvimwe zvinhu zviri kubudako zvinonhuhwa, mukoma vakanditi uzoya kuno. Apa amai vangu vainge vachigara futi muHarare, apa iniwo ndichigara futi muHarare, asi havana kana zuva rimwe chete zvaro pavakambouya vachiti vari kuda kundiona. Ndakati ndaenda kwavari ndikabva ndavaudza ndikati, mama, handisi kunzwa zvakanaka. Vakati, uya tione. Saka vakabva vachizoenda neni kutoilet. Taenda kutoilet paya vakandipa chetawo ndokubva ndapukuta ndikatovaratidza ndikati, muri kuona ndo zvinhu zviri kubuda mandiri. Ndaibuda hwainge hwakaita hurwa huri hweyelo, hwakaita cream yellow, hwakazotopedzisira hwava kubuda uine zveropa. But mama ndakati ndavarakidza mukoma, vakabva vatanga kundirova. Nechavakandirovera handitozivi. Ivo vainge vachiti hanzi ndava kuita zvevanhurume, saka painge paine murume uyo wandainge ndakarara naye akandipa siki. Vakabva vandidzinga pamba pavo, vakabva vati unoda kundikanganisira vana vangu, uri hure. Mashoko avo andakangoudzwa zvekare nagogo nyakubereka baba vangu, ndo mashoko avakangondiudza zvekare. Vakanditi uri pfambi, uri kahure, uri kuda kunyepera baba vako. Baba vako munhu ane mwoyo wakanaka. Ndikabva ndatanga kufunga kuti zvino ndoita sei. Saka ndakabva ndachizotaura nevamwe mbuya, mudzimai wasekuru. Vakabva vati andichambotaura nasekuru vako. Sekuru vakabva vachizondifonera apo pandakanzi nambuya ndinge ndichienda ikoko. Vakanditi zvinoreva kuti kwauri ikoko hausi safe, unge uchizouya kuno kana zvichiita nevana. Then ivo kunyangwe vakarakidza kusanzwisisa, but sekuru vako handiti unoziva kuti murume wangu, ndinoziva kuti ndichamuita sei. Ngomana chizuva randainge ndichida kusimuka, iniwo ndakabva ndachizovaudza ndikati, sekuru ndiri munzira, asi mari yandiinayo handizivi kana ikakwana. Kana kuri kunziwo tikazopererwa nemari murodhi, ndinokumbirawo kuti munge muchizotibatsira. Asi ndichakuudzai kuti tinenge tapererwa nemari yacho tiri pai. Ndainge ndisingatodi kutoti baba vange vachitozviziva. Apa yainge iri mari imwe yandaiti kana ndikanzi enda unotenga chingwa, ini ndobva ndadhileya kuzosvika baba vabuda, ndobva ndarekedza kutengera vanengina vangu chingwa, tobva tadya rice kana kuti sadza. Ndo mari yandainge ndakasevha yebhazi. Ndokubva sekuru vabva vandifonera vakanditi kumba kwangu handidi kana kuona rukumbo rwako, gara ikoko kumba kwababa vako. Ndikatanga kufunga kuti sekuru vari kuita sekunge vasingawirirani nababa vangu, but sekuru vangu vakatotangirwa business nababa vangu. Even business ravanorana izvozvi ibusiness ravakabetserwa kutanga, vakapiwa mari nababa vangu. Asi vakanditi ina handidi kana kukuona uye handidi kana kuona baba vako, but vainge vatori vanhu vainge vachitowirirana. So ndakabva ndaregedza kuendako kwasekuru. Ndokubva ndachizotanga kutaura nedzimwe hama dzaamai vose. Mukoma ndaingoti kana ndikataura navo vaindituka vachinditi uri hure. Kudzamara ndichizobatira pamuviri kekutanga ndikabvisa nhumbu iyoyo, ndikabatira zvekare pamuviri mukoma ndikabvisa nhumbu. Then H3 ndipo apo pandakaedza kubvisa nhumbu iyoyo ikaramba ndichizozvara mwana. Apa baba vakanditi unofanira kuti unge uchinyepera vanhu. Saka ndaiva ndiine umwe mukomana wandainge ndichidanana naye. Vanhu vazhinji vanotofungidzira kuti ndiye baba vemwana, kana iye atori nesuspect anofungidzira kuti mwana wake, but mwana iyeye ndakamupiwa nababa vangu. Saka mushure mekunge ndavaudza baba kuti ndainge ndaskipa period, vakabva vandeti unge uchirara naye chaizvo, womuudza kuti inhumbu yake. Ende vainge vakatomupa permission yekuti ange achisvika pamba paanenge achinzwa kuda. Saka aitouya pamba dzimwe nguva baba vasipo totorara tose, but ndainge ndatova nenhumbu kudhara because ndakamboita nguva ndisingarare naye. So akabva achizofungidzira kuti yainge iri nhumbu yake. Akati achida kunditizisa, ndikamuudza kuti kwete, ini ndinogara pamba pababa vangu because baba vainge vakati hakuna kwaunoenda. Kuzonosvika ndichizozvara mwana iyeye ndakafamba ndichishanyira hama dzose dzababa, ndichavaudza kuti baba vakandibata chibharo, ndakaita nhumbu
but muri kuramba kundibatsira why. Vaindituka vachiti mwana iyeye haasi mwana wababa vangu, but nekuda kwekuti ndiri hure rainge risingazivi kuti rakamitisiwa nani, ndainge ndava kuda kugadzirira baba vangu nyaya apa. Ndo vainge vari breadwinner zvekare mumhuri, saka ndakazosara ndisisina kana munhu ainge achindifarira kana vanin'ina vangu mukoma. Kusvika pari nhasi vatori vanhu vekuti vakatondivenga kusvika pari nhasi. Saka ndakazoti ndava ne18 years mukoma, zvaigara zvichingondirwadza. Nditori munhu anonzi akatomborasika pfungwa dzake. Ndaiti kana ndikabva pamba ndaingotanga kufamba, but ndichifamba ndaitoona sekunge ndiri munzira ndichidzokera kumba, asi ndichifamba ndisingasviki kwandinenge ndichienda. Baba vangu vakabva vachizonditora. Ndaigara ndakasungwa ndiri mune imwe spare bedroom ndichiita zvekupiwa chikafu. Vaiti vakandiunzira chikafu mukoma vaichikika negumbo, kana kuri kunzi ndikaramba vobva vanditi kana wava nenzara uchechidya chikafu ichocho, kunyange riri porridge ravanenge vakika plate porridge riya robva rarasikira pasi. Ndaizofamba ndichiita rekunhongerera, ndichiita rekudya riri pafloor ndichiri nanzva. Ipapo mukoma pandakatanga kurasika njere, this was after pamba pambosvika mapurisa. Ndaiva ndiine umwe musikana uyo wandaiwirirana naye, ndikamuudza zvose zvainge zvakaitika. Saka pakabva pachizosvika mamwe mapurisa, vainge vari vaviri vakadzi, so I think kuti vanenge vakazopiwa mari chete nababa vangu, because zuva rekutanga pavakasvika vakandiwana ndainge ndakagara nemwana wangu tiri panze. Ndokubva vatanga kutaura neni, but vaindibvunza vachinditi uri right here musikana, mwana wako ari sei? Apa vainge vari vanhu vandainge ndisingatombozivi nekuti vainge vabva kupi, havana kumbondiudza. Saka vakaramba vachingondibvunza nyaya dzakangosiyana-siyana. Vakabva vati uri comfortable here pamba panapa pauri kugara, kana kuti hausi comfortable, because kune kumwe kwatinokwanisa kuenda newe, then obva uchizonyatsokutaura nyaya yako. Vainge vachiti it is a place of safety mukoma. Vakabva vachizoti vainge vachazodzoka nerimwe zuva. Saka vakazodzoka musi wacho iwoyo. Pavakadzoka ndainge ndisipo ndambobuda, then vakabva vachizosangana nababa vangu. Saka vanin'ina vangu vakandiudza kuti mapurisa aya ainge akambouya akataura neni, vainge vadzoka vachinditsvaka. Musi wacho vainge vatori nemotikari, but hanzi vakabva vachizopinda mumba vakagara muofisi madhidhi vangu kwenguva yakareba. So I think kuti vane mari yavakazopiwa nababa vangu. Saka vakachizodzoka kwandiri mukoma, vainge vatova nerafu. Vakati unozviziva here kuti imhosva? Ndikati mhosva yei vana madam? Vakati unozviziva here kuti imhosva? Utori nemhosva pauri ipapapa, nyaya dzose dzauri kufamba uchitaura imhosva, hatidi kudzoka futi panapa. Ndobva vatoenda. Saka kubva ipapo ndainge ndava kutya kuti ndiudze kana ane zvake mukoma. Ndokubva ndachizotanga kunzwa maungira munzeve dzangu. I still remember musi wacho iwoyo ndainge ndiine rimwe movie randainge ndichiona. Saka movie iri rainge riine 5 hours, riri raAVSN wekuNigeria. Ndichiona movie iroro pari pakati peusiku kuma2. TV yakazvidzima mukoma nashi, yakangozvidzima yoga. Ndakamboti kasi magetsi aenda, but light rainge riri on mukoma, magetsi ainge ariko. Saka ndakati ndichisimuka ndichida kuenda kunotarisa kuti kasi plug yainge isina kunyatsokubairira zvakanaka kumadziro. Ndichifamba kudaro mukoma, ndo pandakangoona mumba mava kutanga kuzara chiutsi, uye zvekare door rekukitchen ndakarinzwa richivhurika. Saka ndakati ndichinodongorera mukitchen, ndakabva ndachizoona mukadzi uyu mukoma. Pandakamuona akanyura mufloor, ainge ari mukitchen, inini ndainge ndakadongorera ndichiri mudining room. Saka anyura pafloor kudaro mukoma akazongonyuka ava kumashure kwangu. Mukadzi uyu ainge ari mutema-tema, uye zvekare ainge achiita sekunge ainge akadirwa maoiri muviri wake wose. Ndakabva ndatanga kuridza mhere. Kubva ipapo mukoma ndo pandakatanga kungoona vision ndichifamba. Ndaiti kana ndichifamba ndaizviona ndichidzokera kumba, asi ndainge ndichitongofamba ndichitongoenda samwe ndichitodzungaira nenyika.
baba vangu vakazoshaika, but ipapo ndainge ndatova right because ndakazotorwa nagogo vaya vekundituka vakaenda neni kun'anga. Ndinorangarira kuti pandakazopepuka ndichivhunduka ndakaona kuti ndainge ndiri pamba pen'anga ndichidirwa mvura uye zvekare ndichikweshwa muzasi metsoka dzangu nebute nen'anga yacho iyoyo. Ndopandakabvunza kuti ko muri kundiitei? Akabva ati atodzoka musikana ava right uyu. Ndikati chii chaitika? Ndadzoka ndanga ndaenda kupi? Ko zvandiri kufamba 1 asi kumba handisi kusvika. Gogo vangu vakangochema ndokubva vatopukuta musodzi, vakabva vatanga futi kuita rafu iya yavaigara vachindiita. Ndaiti kana ndikada kubvunza n'anga iya vaibva vanditi iwe nyarara, imari yako here yabhadhara dare iri? Ndobva ndanyarara paya. So ndakazomboenda ndikanogara nagogo vangu. So baba vangu pavakafa mukoma, zvakaitika zvinotyisa. Baba pavakatanga kurwara, pane vamwe bamunini munin'ina wababa vakabva vachizouya. Vauya kudaro vakabva vachizoblokesa toilet, vakati vainge vasingadi kuti tinge tichishandisa toilet mukoma. Pakahaiwa chimobile toilet ndochataishandisa mazuva acho iwawo apo baba pavainge vari muchipatara vachirwara. Ndipo apo bamunini rimwe zuva pavakandifonera vakandibvunza kuti ndainge ndiri kumba here. Pandakavaudza kuti ndainge ndiri kumba, vakabva vauya nerimwe truck iro rakauya rikadrena sewage tank. Bamunini vangu nevamwe vakomana vakabva vachizotanga kuvhura sewage tank riya vakabvisa chislab chese chepamusoro. Ndakaona kuti mainge muine dehenya, handizivi kuti idehenya regudo here kana kuti remunhu. Ndiro randakaona rainge ririmo imomo. So baba vangu havana kuzotora mazuva kwava kuchizoshaika. Mushure mekunge baba vashaika, hama dzose dzakaudzwa kuti dzainge dzichifanira kuti dzinge dzichienda kunoungana kumusha. Ini ndakazoenda kumusha nabamunini, but bamunini vakauya nevanhu vekumushwari kwainge kuine chitunha chababa. Mukomanashi kofini rababa vangu rakatombodzikiswa rikaiswa musewage tank, vakabva vachizoriburitsa imomo. Vakamborisiya kuda kweabout 30 minutes ndokubva rachizodzoserwa mumotikari. Mukoma ndo zvakaitika izvi, ndokubva tachizoenda kumusha. Taenda kumusha mukoma handina kuda kuzowirirana zvekare nehama dzababa, nekuti ndaiti kana ndikashanya zviya ndaitoona kutoti vanhu vanenge vachirakidza kuti havasi kutondifarira zvachose. So right now mukoma ndakazouyawo kunoku kuSouth Africa, but upenyu hwacho hwakaoma. Ndo zvakaitikawo izvi kwandiri. Ndakamboiudza nyaya iyi umwe mukomana wandakambodanana naye, takazotanga kugara tose, but chakazova futi chituko. Taiti kana tikanetsana aibva anditi ndokusaka riri zihure rinorara nababa rairara nababa kusvika razvariswa nababa. Saka murume iyeye akatsemura mwoyo wangu zvekuti kunyange ndikada kupinda murelationship ndinobva ndanzwa kutya kuti saka munhu uyu nekufamba kwenguva anokwanisa kuzongondibata futi rafu plus bonde chairo haritondinakidzi zvachose nekuda kwezvandakaitwa nababa vangu. Munhu ari pamusoro pangu ndinenge ndichiona baba vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi baba vangu pavakafa kofini ravo rakamboiswa mutengi resewage. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi dambudziko ndiroro rekuti kunyange ndikadanana nemurume ndinenge ndichingomuona sababa vangu, kunyange patinenge tichifara paya, hanzi ndiye ndichiona vari baba vangu nekuda kwezvandakaitwa nababa. Zvakangooma hazvo vedu we.